Sly Media TV, building bridges. Okay. Kukuchingamidza here kwatiri kuita pano pa Sly Media TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagu. Turakukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, turikuona muri kusubscribe, muchilike, muchikomenda zvakare. Musi wechishanu svondo rapera takakupai nyaya inokatyamadza inosuvisa zvikuru yevana 4 vakamuka kana kuti vakashaika vakazowanika vakafira mumotokari kunzvimbo yeHopley muno muHarare. Nhasi sekuona kwenyu tiri panhamo kana kuti pafuneral tiri kuMbudzi kusection B kwavari kuradzikwa tinzwe kuti hama ndezvipi zvavakazowana mutsvagiridzo dzavakaita. Makukanganisa pa vekuHopley. Tinoti nematambudziko kumhuri dzarasikirwa nevana vadzo kuzosvika patiri kuvaradzika nhasi kuMbudzi. Vandakamira navo pano ndisawira weraini kana kuti sawira wemadzimai arasikirwa nemhuri yadzo. Rega ndinzwewo kuna sawira kuti nyaya iri kufamba iko zvino yekuti makazobuda Mudzimu uchitaura kuti vana vaurayiwa. Sasawira vakainzwawo here? Sawira, mashoko enyu ndekuti kudii panhau yandataurai? Tirongozvinzwawo asi hatisataona zvichiitika isu. Tirongonzwawo vachingotaura asi hatisataona zvichiitika. Pari zvino inini hangu handisandaona zvichiitika asi tirongozvinzwawo vachingotaura. Mukunzwa kwamuri kutaura kuti muri kungonzwa zvichitaura zviri kunzi kudii? Kunzwa vachitaura varongotaura kuti hanzi handina kurayirwa mumota umu, hatina kufira mumota takaziiswa. Saka zvinonetsa kuti tinzwisisewo isusu sezvo zvinhu zvinenge zvaitika tisipo. Mungatitsanangurire kuti mudzimu uyu uri kubuda pamunhu wemuraini here weukama here, because tinoziva kuti mudzimu uri kunzi kubuda uri wevana 4 vese. Uri kunzi wakatanga uchibuda pamwana mudiki, nezve kunzi wabuda pamunhu mukuru weimwe family yevana ava 2 vamwe vacha. Saka hatizive kuti zviri sezvo unenge usiri mukati mazviri tichingotandarawo uchiswera navo kusvika vana vazotorwawo mamochari vavigwisa nhasi. Saka hauzonyanyopinde mazviri, unongochingonzwawo zvitese zvichidarika, asi ndowo mamiriro azvakaita kuti zviri kunzi pane mudzimu uri kutaura. Saka hatisi kuziva kuti ichokwadi here kana kuti inhema. Patikambotaura nemi makati ndimi sawira wemadzimai ava, zvichira kuti ndimi nenge muri pedyo pane zvese zvine zvichiitika. Hamusati maona here mukana wokutaura nemumwe mudzimai kune kumba kwamuri kuti ndokuri kubuda mudzimu uku izvezvi? Kumba kwacho kuri kunzi kuri kubuda mudzimu ipapa hapana 3 days 4 days ndaitoswera nawo, but handina kuona chiitiko ichi. Apa vamwewo vanhu vatozongotaura asi ndaitoswera ipapa handina kuona zvichiitiko chichiitika. Kana zvakazoitikawo usiku ndanorara asi handina chandakaona. Ndaitoswera navo vachingori vanhu vari kuzvichemera pasina kana zvekuti paibuda mudzimu padai. Asi semunhu wechikuru tingati here mudzimu wevana vakasiyana masenemu ungabude pamunhu mumwe chete? Mudzimu wefamily yega yega unofanira kubudira kufamily yawo, kwete kuti mudzimu wevana vese ungabudire pa1 hazviiti. Sekuona kwangu hazvitoiti nekuti vanenge vasiri verudzi rumwe chete. Asi akabuda achitaura nezve werudzi rwake zvinenge zviri nani, agara pane werudzi rwake zvinenge zviri chokwadi, kwete kuti vese vari 4 vangabude kutaura pamunhu 1 hazviiti nekuti dzinza rinenge rakasiyana. Tijekesere vanhu kunzoko, vamwe vari kuti postmortem yakabuda ichiti vana vakasafoketa asi vamwe havasi kuzvibvumirana nazvo. Imi sasawira munoti kudii panyaya yepostmortem yakabuda kumadhokotera? Inini panyaya yepostmortem ndofunga panyaya yangu yekutanga ndangogara ndataura kuti mazano kuri kupisa vana vasekuona kwangu vana vakasafoketera mumota. Hiti yakawanisa kuti musiwe kwakapisa zvoti kana isu vanhu vakuru taiteta kuwaridza pasi pafloor kuti tirare kwakapisa zvokuti kwakatishaisa mufaro. Saka takaona kuti hiti yakawanda nekuti vazhinji vacho vaiti vakapinda mota musiwe chero ari munhu mukuru akavhara madho aitotaura kuti aibuda
aerera ziya kuda kuratidza kuti akufisuka saka kusafoketa atione pane chekunzi kuuraiwa kusafoketa. Aiwa maita basa sawirani kuti paudivi renyu masivira muri tinotenda nemoto kutenda maramba munesu kusvika tivige vana tichitenda vese vabatsira ana mai akusiri amunangagwa amai vedu vanotibatsira pamatambudziko akasiyana siyana semadzimai kudai saka tinongotenda nerubatsiro rwatese rwavaita. Aiwa maita basa madzangu kunyanya imi matwitter generation nyaya iyi hamuna kuinzwa pano. Nyaya iyi zvichida makaiferefeta padande mutande mukainzwa ikakuzvuyai kuti muve pano. Naizvozvovo nokuvigwa kwevana pano kuchatandira zvakare muzita raJesu. Haleluya. Zvino chandinoziva isusu maZimbabweans tinoviga munhu nemutsa. Haleluya. Totsika yedu tinoviga vanhu nemutsa. Zvikuru sei pachiitiko chazezesa nyika kudai kuti vana vari 4 panguva imwe chete. Haleluya. Pari dai atibatsira zvikuru tiine runyararo rwatiinarwo. Kunyangwe takonewa kusvika pandakandanzi tisvike asi ndoda kutendai nokunzwisisa muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda sezvanambokumbira kansela katsikiri toda kutendai nebasa ramakabata. Ini ndarega tivasumudze vazhinji hamuchavaoni mungadai muri kunatsa kuvaona nesokutaura kwanamboita. Zvakare mukatora imi nzvimbo regai nditende hurumende ndakamira mutsoka dzandisingakwani zvichida nokuda kweuwandu hwedu. Regai ndikumbire iye zvino tichitenda hurumende nebasa rayakabata tega hataizvigona hataizvikwanisa nevabereki vevana ava havaizvikwanisa. Ngatingofarirai hurumende yedu neutungamiriri hwese muzita raJesu. Haleluya. Ndigotenda zvakare kunogara vana ava, ruwa runogara vana ava. Ndakaona kubatirana. Haleluya. Isusu nokuda kwekumhanya-mhanya taizouya manheru asi maziso anoona zvawo. Haleluya. Ndakaona rudo rwenyu muri pano norudo rwenyu makatiitira zvakanaka. Isu vamwe vekukereke taitokonewa kusvika asi taiwana mavapo mabata basa. Mwari werugare vakiitirei zvakanaka. Ndataura makereke ese handina kutaura kereke yekwangu. Haleluya. Chiitiko cheZimbabwe kereke yaMwari ndo yakamira pavana ava muzita raJesu. Haleluya. Regai ndisvike pandinotenda zvakare muri kuvaona varume veumhare ava nanamai nevakomana. Hazvizi nyore izvi uye zvinonetsa kugamuchira asi mweya mutsvene wega ndiye anogona kutibatsira. Regai tivatende nebasa ramunobata muzita raJesu. Haleluya. Pakati pavo zvakare tina Mrs. Chironga manager vekudhavs vamaona uringiringi hwese huri pano ndo vaita kuti zvifambe zvakanaka. Regai ndichivasumudza pavari. Vazhinji hamuchavaoni asi vari pedyo. Ngativafarirei muzita raJesu. Haleluya. Postmortem yakaichiti vanhu vakasaya oxygen mumoto. Zvinonetsa kugamuchira kukasira kunyaradzwa nenyaya yekuti vanhu vacho kuvatarisa vari kunzi vakatadza kufema. Sa achiri matovo aibuda ropa mumunhu ane vanga riri pamhanza. Vamwe vane mavangawo handinonatsa kuvaona. Ini ndakazvimirira ndine fungidziro yekuti mwana wangu haana kufira mumoto. Handina rimwe danho randichakwanisa kutora pamusoro pokuti dhokota kana akataura kuti ndizvo zvakaitika pavana handina chandokwanisa kupikisa because handione pamwe ndizvo zvakabuda zvechokwadi. Indogona kufungidzira sezvo ndikurwadziwa neropa raibuda mwana wangu. Chandingangokwanisa kutaura ndechekuti vane motikari dzakafa dzavakapaka ndofunga chiitiko ichi vachiona. Munokwanisa kunge madho enyu achiloka kuti vana vasatambiremo because hapana anoziva kuti chii chakanyatsokuitika. Sautsi akabuda zvakanaka achitsanangura kuti vana vakafira kumota. Ndakutokumbirawo hama dzevana
kuti dzinge dzichigamuchira zvakabuda pamaresults. Vabereki vaimbofungidzira kuti vana vedu vakapondwa vakakandwa mumota pachingotaurwa zvakawanda, sezvo panofa munhu panotaurwa zvakawanda. Saka ndangokumbira kuti vabereki vevana vakashayikirwa nevana vagamuchirewo zvabuda papostmortem. Chekutanga matambudziko atakasangana navo pavana apa, vana vanenge vasina mabhedhi chekutanga. Saka ndandichitokumbiravo kuti hurumende inge ichitibatsiravo muHopley, ikwanise kunge ichitiunziravo vezeki vachiuya munzvimbo yangu yeHopley Harare South, kuti tikwanise kunge tichitoresa vana mabhedhi chekutanga. Vakuru vacho vange vachitorwa zvitupa, nekuti tine dambudziko hombe muHopley. Munhu anononoka kuvigwa nechikonzero chekuti murume mukuru anenge ane 50 years anofa asina kubvira atora bhedhi, asina kubvira atora chitupa. Ozvara vana vake, panoita chain yevanhu vatatu. Pa50 years anenge asina chainacho, waachabara haana chainacho, waachazobara futi mumashure anenge asina chainacho. Saka ndo dambudziko randinaro muHarare South, kuti panozotora nguva yakareba kana 2 weeks 3 weeks kuti vanhu vanenge vakwanise kunge vachivigwa, tototanga kutofambira kutoresa munhu bhedhi chituna nechitupa. Takatotanga kufambira mabhedhi rekodhi. Vana havanga vasitorina mabhedhi rekodhi. Takatotanga kuti vana vange vachitorwa mabhedhi rekodhi. But chakaita kuti vana ava vange vachinonoka kuviga, chikonzero ndechekuti veukama vanga vasiri kuwirirana vachiti vana vedu vakapondwa. Saka ndo zvakonzeresa kuti pange pachitora mazuva akawanda. Saka vanga vachimirira kuti vemutemo vange vachiita basa ravo, sezvo nyaya yanga iri kumapurisa kune vanhu vemutemo. Saka vanhu vemutemo vakapedza kuita basa ravo, zvikabuda zvichinzi vana vakasuffocate. Ndozokwanisa kuviga vana kwataita nhasi. Machallenges andakasangana navo, inini pakashaya vana, ndini munhu ndakatanga kunge ndichiuya ipapo ndichibata basa rese raiitwa. Saka ndakazosangana nematambudziko after 3 days. Ndakafonerwa neimwe foni iri landline, ndichipopoterwa ndichinzi musapinde pamberi pehama dzafirwa. Imimi kansela muri kupinda pamberi pehama dzafirwa, matenga chiremba kuti murase humbo hwekuti vana vedu vakapondwa. Saka ndo matambudziko andakasangana navo. Mapurisa ndakaudza, vakati motiudza munhu iye, ndikati handikwanise kumuziva nekuti akafona nelandline. Mapurisa akataura kuti mukanzwa futi munhu ari kutaura izvozvo muye muvhurise ripoti tisunge munhu iyeye. Matambudziko andakasangana nawo, ini ndakamira sakansela wemuHarare South ward 35. Handina divira, ndakarerekera, ndiri kansela wemusha, ndinongoshanda basa rangu sezvariri. But matambudziko atosangana nawo, ini sakansela ndini ndakaprovida everything panhamo, ndichibatsirwa nameya Mafume vachindibatsira. Tikaunza mabhauza 2 emvura, tikaunza rori ehuni, tikaunza chikafu mahampa ataiunza nehufu, tikaunza futi chikafu. Ndofunga ndakaita mazuva 3 ndichiunza chikafu. Naizvozvi chikafu chandakaunza ndochikutodyiwa panhamo. Saka inini vanhu vaiuya vachitaura kuti zvamuri kuona izvi, mvura yaunzwa iyi haina kuunzwa nakansela, huni dzauya idzi hadzina kuunzwa nakansela, chikafu chauya ichi hachina kuunzwa nakansela. Asi ini ndaita zvese, ndini ndakaprovida everything, ndichishanda sebasa rangu samai vemusha, tichiti tikwanise kuchengetedza vana. Zvadaro ndakatora matanho samai vemusha,
tikaita makuva edu, ndikanyora tsamba dzangu 3 kuhamazi tichikumbira makofini, kumakuva tichikumbira makuva, kuna tisi ndichikumbira zvese. Ndapedza basa rangu rekukumbira zvese, zvinhu zvangu zvafamba, chichemo changu chagamuchirwa. Nezuro ndakazoshamisika ndichinzi vana vatorwa, ndichiita basa rangu sakansela ndandisipo ndiri kuChambuta. Saka ndaingoshanda basa rangu ndiri kuChambuta kuAuxilia Munangagwa Children's Home. Ndaingoshanda basa rangu sakansela ndiri ikoko ndichifona kuti itaiso zvaapapi. Zvadaro ndakazosangana nematambudziko ekuti ndafona zvinhu zvese zviri in order. Hamazi aiprovide macoffin, chikafu, transport, zvese zvepanhamo. But zvinhu zvakazongochinja chinzi imimi musaite zvamuri kuita izvozvo. Sei muri kuita izvozvo? Isisu ndisinofanirwa kunge tichiita basa iroro. Hatisi kuda kuona muchipindira panyaya iyoyo. But seni sakansela handina kuteerera mashoko avo. Ndasvika nhasi makuseni ndichibva kuChambuta kuAuxilia Children's Home, ndichisvika makuseni ndikangoshanda basa rangu, ndikafona ndichibvunza hama dzakafirwa kuti maita sei, vakati vana varimo mumba. Zvavarimo mumba ndikati ko makomba madii, zvikanzi takuda kuenda kumakomba. Ndikati inga ndakakuudzai vanhu kuti makomba ndakatoita zvese. Saka hama idzi dzadzisingade kushanda neni pamwe chete nekuda kwevanhu vanenge vachivhiringidza zvinhu mucommunity. But sakansela ndabva ndati inini ndikushanda basa rangu. Ndabva ndamhanya kuCleveland, ndabva ndaudza hama kuti ndikuya ndichikutorai tichienda kuCleveland. Hama dzaramba kuti ndiuye ndichiita sei, ndichidzitora. Vakati tine mota yevanhu vari kutibatsira kuti tiende kuCleveland. Zvakadaro inini handinaumira kuita basa rangu, ndangoti alright, tikusangana kupi? kuCleveland. Ndasvika ndindatotanga kutosvika vanhu ivavo vasati waita sei, wasati wasvika. Ndikabva ndatofambisa basa rangu, bva ndatomira mabheria order, bva ndatotaura kuti zvakamira so problem yanga iripo pamacoffins. Tatakaendesa inini kuHamasi, tatakaendesa maages evana. But paDavs pazouya makofini akasiyana, pazoita rimwe rihombe, zvazoita kuti tizononoke tichiviga vana, takugadzirisa futi rimwe gomba rekuti rimwe bhokisi rikwane kunge tichiviga vana. Kuridziro yangu yandokwanisa kupa vagari vemuHopley ndeyekuti vabereki ngatichengetei vana. Every 10 minutes ziva kuti mwana wako ari papi. Tozviziva kuti kuine mabasa akawanda mune muchiita kuti muriritire ivo vanava. Kunotengesa, kumusika, kudii, mabasa akasiyana siyana. Saka kana uri mubereki waenda kubasa kunotsvaga vana, kuti kunotsvaga chikafu chokuti vana vararame, wona kuti wasiya here mumwe munhu anokwanisa kunge achiona vana. Hatitarisire mamwe matambudziko akadai kuti ange achidzokorodzwa kuitika muHopley. Hatiatarisire vabereki, ngatichengetedzei vana. Hongu tochiziva kuti ana amai ndimune muchinoshanda kuti muriritire mhuri. Saka tokumbira kuti pamunoenda kunoshanda, tsvagaiwo umwe munhu anosara achitarisa vana kuti tisasangana nematambudziko akadaro zvakare. Pari zvino muridzi haazi musungwa, aitoshanda pamwe chete nevakafirwa, asi vakazoti vari kuda kumurwisa akazosuduruka, vachiti vada kumurwisa. Muridzi aripo, haazi musungwa. Zvandoda kukurudzira kuvanhu, hama dzevabereki vakafirwa, ndoda kukurudzira kuti kana tasangana nedambudziko, ngatitarisei zvedambudziko chete,
kwete kuti tinge tichitaura mashoko asiriwo. Kana paitika dambudziko rakadai, ngatisangane nedambudziko tibatirane pamwe chete, tinge tichichengeta vana vedu. Zvimwe zvinozotera mozozviita muri mega veukama, tachengetedza vana vedu. Vana vaita svondo rese vasati vavigwa vana nekuda kwevanhu vanenge vachikonzeresa mhirizhonga, nekuti zvakabuda nezuro ndo zvaingobuda musi wacho waifanira kunge vachionekwa vana. Saka tokumbira vabereki kuti kana tasangana nematambudziko akadai, ngatingotarisai nekuchema vana, tisakonzeresa mhirizhonga, confusion, kuti mwana apondwa, mwana adii. Sinzi nyaya yanga iri kumapurisa, taingomira mapurisa achiita basa ravo votiudza kuti vana vafanei, kwete kuti tinge tichijaja kuti vana vafanei zvakati. Tinoda kuti nematambudziko kumhuri dzese dzarasikirwa nevana vazosvika pakuradzikwa nasuno. Vandakamira navo pano ndimai vemuraini munharaunda makaitika chiitikwechi. Rega tinzwe kuti ndezvipi zvimwe zvavari kuda kutitsanangurira zvakazosara zvichiitika kubva patabva kumba kwavo. Mama, munganitsanangurira kuti ndezvipi zvakazoitika here kuHopley? Ina hangu sekuziva kwangu zvakaitika zvizhinji handina zvandinonyanya kuziva zvakazosara zvichiitika after matakura vanhu vatakura vana, but chandinoda kunyanya kutaurisa zvizhinji kuvakadzi vechidiki, vanhu ngavadzidze kumonita vana. Nyaya iripo takanyatsotarisa zvakaitika nema-hours akatora vana kuti vachishayikwa, zvinotibata nokuti uri mai vemumba nenguva yakatohwa ichinzi yashayikwa vana, tisingazivi kuti vabereki vevana vakanga vari pai kuzoshaya vana nenguva yavakazowanikwa, kuti hatizi kuziva kuti nguva yekugezesa vana nenguva yakazoshayikwa, nguva yekuti vagezese vana chaiyo yakanga iri papi kuti uzoti mubereki anogezesa mwana. Saka aiwa, ipapo zvinongotibata nokuti vanhu, kana une mwana wako mumba, chengetedza mwana wako. Kana une munhu anokwanisa ziva kuti mwanangu sare uchengete mwana, kana pane gate ngarivhariwe, vana vatambire pagate, pane kuti tashayikiwa nevana. Ini handigari zvakanyanya padhuze nevanhu ava, but tinogara a distance apart from vanhu ava, but takabava nekubatikana kwakanyanya. Semaonero amaita vanhu vakauya vari panapa vachichema vana ava, havazi vanhu vepadhuze chete, vanhu vava nekuhwadziwa kukuru nezvakaitika. And then chinoitika ndechekuti kana mai ava vakagadzwa pachinzvimbo, kansela vedu ava, vanhu they ought to respect mai ava. Vamwe vanhu vanoda kudherera nokuti ndimukadzi, handiti mukadzi ivo isusu tisakachemera chigaro chemukadzi kuti chiiswe kuna kansela. So then vanhu vanozoenda vachicriticize kansela vachiita sei, nokuti vamwe vanoka kuona kwavanoita kukusora mai ava. Zvinenge zvakaipa kuti kana munhu agadzwa pabasa rake ngatingomurespekta nezvaari. Aiwa, tinotenda mama nekuti mama shoko yenyu. Tinotenda. Sly Media TV, building bridges.